Tinzwe zvakamira sei? Aripo here? Ngauye togai kumberi tione. Taurai muri ikoko zvingatitorere nguva. Sekuru zvatanga vatsanangura kamagariro acho. Ayo. Dare, inini ndofunga munozviziva. Nzvimbo, nzvimbo iri pamusana wangu ndeyababa wangu inini. Muzukuru akazokumbira isisu kuti ase kuchida kurima. Ane vana vake vakanga bvana kuwedza. Nzvimbo yandiri yandakapiwa nababa wangu inini. Ndobva ati mukomoke enda unorima asi usavake. Asati adana ati aroora nemurume. Saka zvadaro ndobva tagarisa. Ndopakazodanana nemurume uyu. Ndobva vazonovaka ikoko. Mazviona? Ndozvinhu zviri kundinetsa ini kuti ndomunhu dzinga kurima kurimira mhuri yako ozotora murume wake imi mababa vakura mama vambiti ani makambiti imimi ndaenda kucivil court ndaenda kucivil court ndanzi nyaya iyi yakapera nyaya muri kunetsana ndeyechimunda chiri kusera ndozvamakataura Saka zviripo ndechekuti inini handina kupinda dare neuyu munhu, ndakapinda dare nemunin'ina wake ndokubva tanzi endai munogovana. Uyu murume handina pepa naye andoziva ndo saka murume uyo akatama atama unochivatogara naye handina pepa naye Azwa. Saka ndozvandi kuti inini uyo arikudei panzvimbo yako mwana. Amvekeri, pamakanzi imi mene munogona hafu hafu magona nani? Ndakagona neuyu. Neuyu. Saka murapi yadzoko yadzo. Ani? Imimi. Murapi yadzoko yadzo. Eh, ndinawo mapepa. Aiti. Eh. Aiti. Wani. Mapepa edu akati kuti pamwanzi anogona nini? Vanhu takapinda dare. Makauya muchikomburenera mukoma nemunin'ina ndofunga uya akatozobuda musi wacho anenge anga akadhakwa ndo pakabuda judgment yekunzi endai kunogovana minda muri vangani muri vatatu muchibuda makadai one two three mazobuda ndofunga imimi mazoenda kukanzuru ndopamakazonomhangarira mama kuenda mati matu masiya ushu handiti handisini ndakaenda kukanzuru eh. ndivavavo vakaenda kukanzuru ndivavo taenda kukanzuru ndobva manonzi judgment yenyu maenda kukoti bva manzi judgment yakapuwa namambo ndoyamunonotedzera judgment yakaenda kukanzuru takazoenda taenda tatobva kare kukoti Azona. Ndipo patakasvika kuna Chindewe. Tapinda muno makanzi taurai nyaya yenyu. Uye ndiye akataura nyaya. Saka na Chindewe hatitonge nyaya yakatongwa nekoti kare. Ndobva tangonzi budai muita sei? Muende. Azona. Kachindaya kukoti makanonzi judgment yakapuwa namambo ndoyamunonotedzera ndopatakazoti kushedzai other sabhuku aite anotedzera zvaakaudzwa nani zvaakaudzwa kuti mutongo wakapuwa namambo kunzi ndamunoshiyana muri wakati ari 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 aiwa chitewera akati endai handitonge nyaya Tewera ana court man akataura kuti ini Handitonge chi nyaya yakaaa. Papa vagetu vabatsire pese vakuuya mazuva ese handiti vaita vati kuguvanhu kwavakaita minda yavo yese zvakapera asi vari kuti vakomana ava vane ka piece of land kavakawedzera kavanoshanda kune kuminda yavo saka tofunga ndo nyaya toda kunzwa muchitaura imimi kange maakutaura zvekunge zvekudzimwe nyaya toda kunzwa nyaya yeka piece of land kakatorwa nevakomana ava kavari kushanda kumberi kwemunda wenyu ndo nyaya chete toda kutaurwa nevanhu. Pisi yavakarima apa ipisi yangu inini yakanangana nematunhu rangu. Ndosaka ndoyaya yamukunzipirai dare kuti makarimirwa mapiece of land. Yakanangana neminda yangu. Ndozvamai kufanira kutaura yaenda kumberi kwavo tochimboona kuti zvakamira sei. Chokwadi vakati kumberi kwangu. Pamusoro mambo Musafa nemakurukota. Sekuru tonga takaendesana koti civil court ndobva judgment yati two families inganokatana pakati ndobva padenzwa mupurisa apa atouya takakatana pakati akatanira sekuru mupurisa atoripo takakata takapedzerana. Sekuru ava vakazocheuka ndobva vaona kuti stream band kuti kune mahavhu ari kubereka asekuru vangu ava angu inini nemufana ndobva vatanga kuti vabva maiona sabhuku ndikati sabhuku iyo iland yangu iyi aiwa vakatanga kuya kwandiri zvakanzi aiwa iwe utema chimiti yako iyi ndoda kuparima ndakati a sekuru apa parimika honai mare bholenda aya istream hazvirimike ndosaka mukuona takaisa michero takatomborwa pasungo nekanzuru tichida kurima nzvimbo iyi kanzuru yakatiudza tiadvaisa kuti isai michero maocha muite maocha hazvirimike izvi zvatumuda sekuru ndobva vamhanya kuna sabhuku zvakanzi a sabhuku we sabhuku abva atosvindisvikiri ndakati chii zvakanzi a ndo nyaya yamakaramu wako ndakati awo saka toita sei zvakanzi asabhuku aya hazvinetsi ini ndikuya nekomiti toona kuti zvingapedzwe isolvwe sei problem akandikuda kusesarati sabhuku haana kuzotora ndikutozoshamisika mai manje suno pa30 July apa ndichitosamoni nzi uri kudiwa kwamambo ndakati aiwa ina ndizvirapo zvikaenda kuna mambo Musaka tinoonesana kuti aiwa nzvimbo iyi iri kutaurwa naava vaona michero iri kubereka iyi ndo yavari kuti tema inondiwa kuparima ndakati aiwa nzvimbo hairimikei honai sekuru iri kumudhuze merwizi ndosaka mutoona kuti ndakadyara michero ndo patiriva pamusoro mune chokwadi chekuti here izvi tikasimuka chokwadi here kuti tikasimuka izvi nezvi tikaenda hamuna kurima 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 kumberi kwacho mungatenderedza pamusoro dare nyaya iri apa pavanhu ava vari kunetsana hapana muridzi wenzvimbo istream bank cultivation kana tikatoenda 30 meters kubva murwizi pari kuclaimwa naava naavese ava hapatoiti takabva takakutaurirai kana mubvekeri takakutaurirai kana atakona ndimi hapatorina pakadedzwa ema magadheni zvichangobva kumusoro kwavo magadheni ese vanhu vakupuwa matiketi hapana kana nzvimbo inorimika vanhu ava vanhu kutongodetserana statement istream bank cultivation iripo mumwe tiketi ritongoripo zvaro munoziva chinhu chimanetsa nechoti kana takagoverwa ko ukazoona munhu akuenda kumberi kwako unoti kudii kana penyu pasina kubatwa siyai pakadaro akabatwa kumberi akabatwa here eka Pamusoro imadyira tonga gadheni takariita 2001 ambekeri tonga vakauya 2019 2020 takatanga 2000 pane maavho changamiri akutobereka atone makore achibereka pane mabhanana atone nguva achibereka pane mimango irimo mugadheni imomomo iri kutobereka saka ava kuti ndakauya takabata kumberi kwomunda wavo munda wavo vazouya vachipiwa 2019 maavhu aakutotanga kuti atoneta nekubereka saka ndozvikunetsa uchangamire mapanero nemagwavha itoriko chaji akatoti muchitonga mapurisa enyu changamire vakasvika vakaona totoimwe maavhu yatatowedzera amwe imomomo yatakatosidza to mapurisa enyu akatoona pamusoro echangamire amena amubvekeri chii chavakarima ivo chii chakarima vakarima negejo Chii? kuratidza kuti vari production yekuita sei yekuti vadyare mumunda menyu Eh? mumunda menyu kumberi kwematunhu Hayi, mumunda wenyu here kumberi kumberi kwemadhumbu here asi kusi mumunda menyu Mapedza here zvamuri kutotanga izvi zvakaitika kwani kwachireka. Muri izvozvo takazoendako isu nekanzuru maese makazopuwa makazopuwa vese matiketi nokunoitaura kuti should be 30 meters from the river. Zvine mukudotaura kuti mubva maani hamurimi kana makadaro. Akatodyara miti nezvimwe izvi ari right nokuti mvura haina kwari inenge ichingopfuura nemomo. Mungova kuti kusvidzwa ikoko kunotione nesefodya nemuriwo unotoveko. Madhunduru enyu amakapuwa mukuwirirana nawo, hanzvatigotare pamadhunduru amakapuwa. Vanhu madhunduru akapiwa ndikuwirirana nawo. Apa muchangowirirana kuti vazoita pamberi pemadhunduru. Pamberi pemadhunduru. Asi haasi mumadhunduru enyu zvavo. Aiwa, kwakanangana nemadhunduru ravo. Haya, kunangana tuzati pakanangana, asi tingotaura kuti hapasi patinawo matatu. Iyo dhunduru ravo ivava mupfuure kuenda kukova, varitorima kupi kukova ikoko. Saka vangu aya kumberi kwacho, kumberi kwacho tinofanira kuenda kunorima vakarima. Hapana kurimwa kana isiri, hapana kurimwa ikoko. Ngatitsanangure zviripo vari kumberi kwemadhunduru avo. Panoperera minda yavo amubvekere apa nepakavaka varume ava. Paseri apa papanotori nemendi kuti ndinobva yangoenda yakadai kuenda kukudzika kupasi. So dai takadhura diagram takakuona. Tikaenda paseri paka ndo pataunopinda muna Nyamasa, ndo Nyamasanga kuti chii? Hapatokwani kubva pamain road yekuenda murukova imomo apa pane 30 meters kudiwa neemo. Maona? Saka handizivi chaunyamunetsana ipapa kuti warinetsana nei ipapa. Kana manetsana maona takutadzira inini ipapo, makaenda kukanzuru vese vanopuwa matiketi vanonzi hakuna kurima mumarukova 30 meters from what, from the river. Asi kana vakaisa michero pasingadyarwe chii, pasingatimbwe timbwe, havana mhosva. Amubvekere makadzina maita staira yekuenda yekupinda matare. Gara makaziva munogore rega rega mogara makangoya kumatare. Maona zvimwe zvimwe zvinhu zvazvo kuti kana maona chisiyanai nazvo. Because izvi ndaitongati imimi pamaitaura zvekuti vanhu vari kurima munda menyu vakatopinda mumunda chaimo. Izvo kumberi kwedhunduru. Zvimwe chisiyaiwo monhingirikina, asi vakapinda mumunda menyu, aiwa, huyai. Onaika. Vakapinda mumunda, aiwa, huyai, asi Zvinoreva ndinoda kubvunzawo kwainini handikwanisi here kunorimawo miti iyoyo? Unorima kupi? Kana pane peurima. Pane nzvimbo iripo here? Ehe, kunotoona chisango chiripo. Taurai nasabhuku. Ndosaka sabhuku angavamisa mirai ndiwe nekomiti yangu, ava vakaramba kunzwa. Aiwa, saka zvakuitika Komiti maakuenda kuna sabhuku, sabhuku ona kugadzirisa. Handiti? Iri kuti nyaya yetongo makabhadhara, mabhadhara marere. Aiwa, ava Indakabhadhara. Saka Aiwa, kutoti apote vane nguva vasingawira kumana July. Alright, tati imi vamuzengeri nokuramba muchimhan'arisana kudai hazvisi right. Imi garisanai, ndanzwa kuti uye muzukuru wako uyu. Eva vachitika mambo ka pakugarisana, kana munhu uchida kuita chinhu wonesanai, maona? Aiwa, tazonzwa kuti kakunzwe hakubvunzwe kurimwa, kutorima kwamunoita mutokanganisa. Inasema kurima. Tichine dzimwe nyaya, tichine dzimwe nyaya inonga yapera. Amubvekeri, hapasi penyu, saka ipapo mwana wapinda munda menyu ndo pamunozomhan'ara ipapo. Kusiyanai napo, hapasi penyu, munongodhila nepenyu chete. Mwana wapinda mudhunduru renyu chairo chairo muhamaura. Pamuri kuda apo unoenda kuna sabhuku. Pamuri kuda munoenda kuna sabhuku. Alright, tinewe kwaruzvidzo yatoni.